vedare tinochingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka nawo maconfessions awa. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvinyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 23 years kuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo mukoma. My confession, it goes on like this. Ndikutodawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindi-batsirawo. So zvakaitika mukoma ndezvekudai so: ndine umwe murume uyo wandakatanga kudanana naye kubva gore iri richitanga. This man, I met him mutauni imomo muCBD muHarare. Ndobva tazotanga kudanana paya. So pasina kana nguva munhu akabva ati ndoda kukuroora, but he had been married before. Ndobva azorambana nemukadzi wacho. Kulezi vacho vatori kuIreland kutaura kudai so. But now it is giving me a lot of stress because iye akaenda kuUK, but this was just a business trip. Ari kufanira kuti ange achidzoka kuno kuZim end of November. Saka my first question kumhuri yeZimbabwe, pandikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, ndepekuti nai zvinoita here kuti munhu wako waunodanana naye like anokwanisa kuita kana zuva rose asina kutaura newe, anozototi paya mushure mekunge wamubvunza kuti iwe uriko here, why is it usiri kutaura neni, ndipo apo paanozongondipindurawo zvezvekuti anenge achitofila guilty. Ende zvinondirwadza mukoma because ndinenge ndichitomuona munhu wangu anenge atori online, but kuti ange achitaura neni anenge asingataure neni. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvava kundirwadza manje. I used to ignore, but now the pain is just too much mukoma. Nemunhu wangu, we are no longer communicating sezvatainge tichiita achiri kuZim. Paainge achiri kuZim taikwanisa kutaura tose for hours and hours. Uzosvika munhu ndava kumuudza kuti ndaneta baby nekuramba ndichingotaura paWhatsApp, because we'll start talking kubva maybe kuma 7 p.m. kuzorosvika kana kuma 1 a.m. But zvaizvezvi mukoma, kana kuri kunzi ndikasamubvunza munhu hatombotaure neni zvachose. Saka that is my first question. Imwe zvekare nyaya iripo ndeyekuti inini naye tiri kunetsana, like we are both Christians mukoma. Munhu uyu ari kunditi iwewe kuti ndikwanise kukuroora hama dzangu kuti dzizobvuma kundiperekedza kuti tinge tichizouya kuzoona vabereki vako. Zvandiri kufanira kuti ndige ndichiita ndezvekuti ndichakutora tobva taenda kwaMurewa kuna gogo vake. Hanzi kana tasvika ikoko pachaitwa traditional ceremony, hanzi pachazourawa mbudzi. Mushure mekunge paurayiwa mbudzi, inini ndinofanira kuti ndige ndichizogeza maoko angu neropa riya rembudzi uye zvekare nemakumbo angu. Hanzi izvi vanozviitira kuti inini semuroora achapinda mumhuri ndinofanira kuti ndinge ndichichenurwa, kunyange zvikanzi ndinenge ndiine urombwa kana kuti ndinenge ndakagamuchidzwa uroyi naamai kana kuti ndinenge ndagara nditori muroyi. Hanzi kuzondigeza kwavachazoita neropa zvinobva zvazoita kuti ndinge ndichizopinda mudzinza ravo ndakachena, even if zvikanzi ndiri mukadzi wechikwambo. Hanzi zvinobva zvazongoperera ipapo. Ndinoda kubvunza zvekare kubva kumhuri yeZimbabwe, kune vaya vanoti ivo vanoziva chivanhu, zviriko here zvandiri kuda kuitiswa izvi zvekuti muroora anogezeswa neropa rembudzi? Hanzi mbudzi iyoyo mushure mekunge yazourawa, then ndini ndinofanira kuti ndige ndichizoibika, but ndichaibika yose hanzi isina munyu. Inofanira kuti inge ichizodyiwa usiku hwacho ihwohwo, then nyama imwe inenge yasara zvose nemabhonzo tinofanira kuti tinge tichizongozvisa zvinhu izvozvo pamwe chete, tongozozvisiya zviri panze usiku hwose, then mangwana acho hanzi zvinobva zvazotorwa zvoenda zvonoraswa kana kuri kunzi panenge paine zvinenge zvasara. So I want to know kubva kumhuri yeZimbabwe kuti izvi zvandiri kuda kuitiswa izvi zviriko here, and I think that the reason as to why munhu uyo
ava kundi ignore. It is because ndakamuudza kuti sema Kristu I don't think kuti izvozvo zvinhu zvari kuda kundiitisa zviri bore, and ineni I know kuti I am not a witch, and kana kuri kunzi I am a witch I would accept kuti ndige ndichizoendeswa kana kumaprofita or anyway ndonamatirwa so that I can be delivered, but zvaizvezvi I know very well kuti I am not a witch. Please ndibatsireiwo mukomanashi, kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Pakaipa anzi munhu wangu ndikasataura naye haatauri neni, uye zvikari ndiri kufungidzira kuti the reason as to why ava kundi ignore it is because akanditi ndini pane chivanhu chinofanira kuti chinge chizoitwa pandiri. Akomana zvakangoma hazvo vedwe. Tell me what you think in the comment section. Ndekizaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nene mukoma ndichuya pano ndine nyaya yangu iyo yandiinayo. I know kuti people are going to judge me, but please do not judge me at all. Ndiri mudzimai uye zvikari ndine makore 34 years ekuberekwa mukoma. Ndine vana vangu vaviri. Mwana wangu wekutanga ndakamupiwa nehanzvadzi yangu, then the second one, that one I know very well kuti mwana uyu ndewe murume wangu. So ndinoti pose patinenge tichiona mavideos awa ema-DNA iyi hama dzangu handikwanisi kugadzikana, especially kana murume wangu akazo komenta kana kuti if he hugs me pazvinenge zvava kunzi the probability is 99.9, saka anobva andikisa paya because murume wangu uyu he honestly thinks kuti paakandiroora ndainge ndichiri musikana akakwana, but ndakamushandisira mishonga zveshuwa mukoma. Munoona katsinga kaya kanenge kari pazasi pese karudzi yemurume kakatodambuka mukoma, but it was because ndine mishonga iyo yandakapiwa yandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizozora prior to the days that we got married. Saka mishonga iyoyo ndiyo yakazonokonzeresa kuti ange achizodambuka zvechokwadi. Saka he is always happy mukoma nashi, like akangonzwa zvichinzi the probability is 99 anobva afara. But ndinotya kuti nerimwe ramazuva anokwanisa kuzongoti ko tadii taenda kuma-DNA just to prove to the world kuti mukadzi wangu ndakamuwana achiri packaged well in the box, uye zvekare mukadzi wangu ndakamuwana achitori bore. But he does not know kuti by the time paakazonosangana neni, the reason as to why ndakazoita zvekumhanya it was all because ndainge ndatova nepamuviri nehanzvadzi yangu mukoma. Takatanga kusangana pabonde pandainge ndava kuma 20 something years, ndokubva tasangana pabonde paya. Mushure mekunge tasangana pabonde ndokubva ndachizobatira pamuviri, then apa ndainge ndichidanana naye murume wangu uyu. But even though aida kuti tinge tichisangana pabonde ndakabva ndaramba mukoma. So ndo nyaya yangu iyo yandiinayo. I know kuti vamwe vanhu kunzoku they are going to blame me, but chokwadi changu ndichocho mukoma nashi chekuti inini hangu ndakamitiswa nebrother yangu. Iko zvino zvahangu ndinotozvidzora even though ndichitombomufila sezvo ari iye wandakatanga kusangana naye pabonde. I know kuti it is very wrong what me and my brother were doing. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Dambudziko rangu iro randiinaro mukoma nderekuti inini ndiri addicted
mukuita izvi zvechimhandara maoko. Ndakazvitanga mukomanashe apo pandainge ndichiri form 3, so ndakati ndasangana nerimwe video revanhu vainge vachiita bonde mushure mekunge hanzvadzi yangu yatengerwa foni nemurume wake, yainge iri Samsung E250. Ndikabva ndazomboiba foni iyaya, ndakati ndichiibaya-baya, ndipo apo pandakabva ndachizoona kuti mainge muine video revanhu vainge vari varungu vainge vachisika bonde. Iniwo mukoma ndakabva ndazoenda kutoilet paya ndokubva ndatotanga kutambisa chinhu changu, ndikatoona kutoti zvainge zvichindinakidza zvichindinakira. Kubva ipapo mukoma kusvika pari zvino ndiri munhu wekuti nditori neaddiction, saka handizivi kuti ndingaitawo sei kuti addiction iyi inge ichisvikawo pakupera, because right now ndinotoona kutoti ndo zvinokonzeresa kuti ndisada kuroora, because what I do is that ndinongoti pose apo pandinenge ndichidanana nemusikana wandai ndichidanana naye ndinongotanga kuzviudza kuti munhu uyu does not even deserve me at all. And kana ndikagara ndatozviudza kuti munhu uyu does not deserve me at all, zvinenge zvatovharana nemunhu iyeye mukoma. Hatizomboiti kana mazuva mashoma tinobva tatorambana, but kana ndiri single paya mukoma, dzimwe nguva ndinokwanisa kutombosiyana nazvo izvi zvekupota ndichiita chimhandara maoko, but kungonzi ndanyenga ndadiwa mukoma, dhimoni racho rinobva raita sekunge rinenge ramuka. Ipo paya mukoma tinenge tava kutotanga kutodanana zvemhando yepamusoro nedhimoni racho iroro. Ndinenge ndichirota vamwe vakadzi vakanaka mukoma nashe, zvinenge vamwe vacho vanenge vatori nemazamu vanenge akamira kuti twi, vaine macurves, vaine mamwe magadziko mukoma ekuti wega uri murume ari normal unotomuka uchitoona kutoti sikarudzi yako inenge yakamira kuti twi. But handitombozivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei. Kunamata ndinotombozamawo kuti paya kana ndava kunorara ndinonamata ndichidzinga mweya wacho iwoyo, ndichidzinga maspiritual wives awa anouya kwandiri achitondiudza kuti anenge achitondida zvekudaro. Patori neimwe spiritual wife yangu inotouya yakatobata mwana, imwe yacho inenge yakatoisa mwana muprema ichitoti tarira uone kuti mwana wedu akura. Mwana uyu kana akangotanga kutaura chete tinofanira kuti tinge tichipama umwe zvekare mwana. Spiritual wife iyoyo inongoti kana yadaro ndinobva ndatotanga kutokecha mafeelings ndiriko kuhope, ndotomuka mukoma ndichitoona kuti tsikarudzi yangu inenge yakamira. Tobva taita sei paya, ndinobva ndatora foni yangu ndobva ndatanga kuona mavideos angu evanhu vanenge vachiita bonde, ndobva ndatotanga kutonakirwa paya mukoma. Zvinhu izvi zvava kundi affecta, like it is gotten so bad zvekuti dzimwe nguva handitombonakirwe nevanhu vari normal. Zvandinotoita mukoma ndezvekuti ndinozotodownloada mavideos. Kune mamwe mavideos epono but anenge ari emacartoon, like mamwe acho macartoon dzinenge dziri mhuka, like inenge yakadrowewa cartoon iyoyo, maybe rakaita bhiza rinenge rakanaka zvekuti wakaritarisa bhiza iroro unyatsokunzwa kuda, but rinenge riri cartoon rakanyatsokuiswa mazamu semunhukadzi nesikarudzi yemunhukadzi. Unonyatsokutapirirwa baba kana kuti ndinotamba magemu mamwe ekuti chimunhu chinenge chiripo pagemu chiri chemukadzi chakanaka chaizvo, tichikuudza kuti now chindibvisa bra, now chiita zvakati, and it will be an interactive game. Magemu acho iwawo anoita kuti unge uchizonakirwa chaizvo paya paunenge wozvibatsira. Ndakambozama kuti ndike ndichitooda chiri chidhori. Kune zvimwe zvidhori zvinotengeswa online zvekuti unozvibatsira paya paunenge uchiita chimhandara maoko. It is just that kunzvimbo kwacho kwandinogara hakuna postal code, saka ndakashaya kuti chidhori ichocho kana ndikachioda online chinozosvikira kupi, nekuti handidi kuti murungu ange achizviziva kuti ndafunga kuti ndinge ndichioda chidhori chandichange ndichizoshandisa ndichizvibatsira pakuzonosika bonde kwandinenge ndichiita. Ivo varungu kana vachitoda kureceiva maparcels vanotonomaturira
kutown kune imwe friend, kumba kwe imwe friend yake. Dai kwanga kuri kunzi kuno kune postal code, aiwa mukoma ndaichiorder chidhori ichi, zvimwe kuda zvaikwanisa kuita nani. Ndobva ndaziva kuti ndatova nechipatina changu chekuti kana ndachida ndinongochipombera mweya. Ndobva ndatotanga kutonakirwa nacho paya. Vanotuka izvenyu but ndibatsireiwo, ndakangofanana nemunhu ari addicted kuma drugs. It is just that kana mukandiona nichifamba apa munoti heuno mukono herinosi gentleman. Mukoma ndiri munhu wekuti ndinoonekera. Kana mukandiona ndakapfeka sutu kani baba ndichienda kuchechi, you will think kuti I am a gentleman, but I am suffering from this addiction. Ndo zvanditori izvozvizvi. Ende chinondinetsa ndechekuti hongu ndine addiction yebonde, but why is it, even though ndine mukana wekudanana nevakadzi vakawanda because of the way that I am, why is it ndisingakwanisi kuzonakirwa naro bonde racho? Like ndinokwanisa kutoti panguva iya yekuita bonde sikarudzi yangu inotorara paya. Ndobva ndaita sei? Ndinobva ndatora foni yangu ndobva ndatanga kuplaya mavideos ebonde ndiri busy ndichirara nemunhu uya. Then ndobva ndatanga kuimagine sekunge ndinenge ndichikweshana nemunhu wandinenge ndichiona pamavideos. Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe kunamata. Ndinonamata, kana kutsanya ndinotombotsanya, but nothing is changing. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey.